Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya Pamuno imba giroria, ngave giroria matibaba. Sipineji woye, CB wewe. Handisi kana kutomboita nhareni baba Asibi. Chokwadi ndechekuti Holiday ndiye akamutsa Zim Hip Hop. Izvi hazvitombodi kupikisa kana kuita nharo. Uri kumboti ichikombera watanga kurasa mukanwa ka sha muZimbabwe zvagara kuti isusu hatina kana hip hop, tingori nezimudhanzo nesungura chete chete. Zvamanje manje ka we just smell hip hop from abroad. Zas of Nazareth. What about T Gonz, Kotakura, Arapius, ana Brian Jack, ana Kruger? Sha vaimbi vehip hop wakadira wangu. You don't know what's going around. Such an ignorance. Mai wekani sha kalisi kako kako ndikavanhu vanoimba mavoice note. Idziwo idzi dzinoshayawo idzi. Muri kuona chii mafia rangu? Mukazvitarisisa zvisina kana kushoropodza mukati. Munyatsoona kuti mukomana uyu asati apinda Zim Hip Hop yaiteererwa nevanhu vashoma shoma, asi paakangopinda palimelight mega makateona kashanduka. Holiday is talented. We can all agree on that. Not to a point of saying akamutsa hip hop. That's too much weight for him to carry. Give him time. Achiri kukura mujaya uyu. Achiri kumbokura mutsvene gumu uyu. Ngaambowedzera pesi waibata. Pamwewo angasvike palevhu rairarana mudiwa hudu. The hip hop legend of all time. Baba Makarwi, madii mambosudurukoka zvishoma-shoma. Handisi kana kutomboda zvemedzo nhasini. Vanhu vesungura munofanwa kumbosudurukoka panenge pachitaura masaladi. Chikombera, usaita senge usingamuzive Makarwi uyu. Anongoda kungokonzera confusion pese-pese. How can you put mudiwa musendenzero nechekuita nemusic? Kudzungaira chete. Baba Asibi, ini handitombokwanisa kudyira horo mukunyara. Imbwa inotoroerwa ipapo payanyira ipapo. Saka be careful baba Makarwi. Easy Chikombera. Just ignore him. Unoona chii? Panhau yatanga tichitaura iyi kai. Ini ndoona sekuti T Gonz is the pioneer of Zim Hip Hop, as he took it to the mainstream level in 2020 when he took the outstanding male musician at Nama. Mukati pioneer maakuresvaka ipapo baba. Ini T Gonz handisi kana kutomboramba kuti anogona. Ende chaakagona kuunza ka hip hop kughetto, ipapo hawe udhani. Asika hazosvikake palevel raHoliday. Kana ini handisi kuitawo nharo. Holiday anogona on his own way, but hip hop ka yayo yakamuka kudhara. Tagara tanga tina takurana na Hughes. Mese nyara renyu mugare pasi. Holika akatomutsa hip hop that's true. Ende Starlaka wanga oda kutoiuraya. Then anatakura vakazongosvika vambwa vaitakura kuendesa kuchipatara. Ende ndo pakazopindira mutsvene gumi. Akabva aimutsa sarazaro. Zvauri kuziya wani. Kuwai sometimes uchimboita kakupengereka chii chaizvo newewewe. Musasimbisani Poison Boys. Stana akatorerwa mbirika kunana 2013 kuna Junior Brown. Junior Brown akatombochimhanya zvenguva iyoyo. Kukauya vamwe. You must know your history very well wangu. Achiri makusena naye. Holiday ka ingori huni yakaoma yakakuchidzirwa mumoto wagara uchingobvira. Pawawedzerawo hawo masimbi. Kamutauriro kenyaka ndekekurwadziwa. Ndivananiko vamwe vari kuita zvamanje-manje. Musataure zvekupenga imi. Chenesai munhu paagona. Uori hwakawandisa mamuri. Wangu. Usazopinda nemwoyo zvekudaro. Zvauri kutaura zvikaizvo zvakangofanana nekunyebera vanhu kakuti nati ndiye akamutsa Zim Danso. He is just the man of the moment paperiod inoi. Ida maroro wangu, inini pafea chaipo wakataka ni Zim Hip Hop ka maskiri na Starlaka ndo vandoterera. Rumwe rudenderosoka rwana mucheka dzafa. Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya Pamuno imba giroria, ngave giroria matibaba. Sipineji woye, CB wewe. Pamuno imba giroria, ngave giroria matibaba.